80 cents. But if 50 guy, 50 butter, so I'm 50 percent of my 30. 30. And my 80? 80 cents. About 300 bond. 300 bond. Eh. So it is a matter of 80 cents US. Ah, baby, mona munhu yarudhura baby. Anti vatiwe nemari, kuchishakumisa zvese. Ona baby jing, ngatimwete, aya mari iripo, bada muzawitika, vanipfurikana ndipa maita ako apa tinotenga izvi zvibhombi. Ah, bhombi. Eh, amblas pane zviredhi kana. Kana vatiwe nemari wani. Eh, mari nayo, itoripo badi ndotori mari iripo apa. Lazive ndandisotombokutesta kuti nemari, ndakumbochita nzee Pogba whatever ka. Badi ndasombokutesta kuona kana shoti ako. What's your job for Bajan? Next time, I'm fine.